Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani ndati subscribe ndati like this video. Sekuzoka muri kuzvita vadikani nezuro wainge uri mutambo wainge uri kuchechi kwa Prophet Emmanuel Makandiwa. Mutambo uyu yanga uri mutambo wekufembera 1 million. Wakafembera kuti mumwe mune waibopuwa 1 million. Zvisine mavideos aya ese tikamaposta panapa pathis YouTube channel yaHadzirare 263. Kana usina kumaona inyaya yekuti uri kutononoka, uri kudya manonoka even pakusubscribe kwachiona ndopa wakanonoka ipapo. Dai wakasubscribe wakazviona kare. Saka ndichikurudzira kuti vadikani musubscribe nguva iripo. So, pane video iri kutendera mastreets social media. Why video iri kutendera mastreets social media muzuva ranhasi asi munhu aiveko kuchallenge yaProphet Emmanuel Makandiwa. Murume uyu ari kunzi akatengwa mastreets social media. Zviri kunzi akatengwa. Why ari kunzi akatengwa? Vanhu pavaizviintroduce papaya pane confusion kaakaita achiti zvinhu ndakatozvibatiswa, zvinhu zvakataurwa naProphet ndakatozvibatiswa. Saka pakati zvinhu zvakataurwa naProphet ndakatozvibatiswa, vanhu vari kufungira kuti anga akatoudzwa zvekuita. Zvisineika, muda kuti muone video kavideo kake kashort clip ende vamwe vanhu vatononokera kuti hatirari murume ari papi nekuti takamaona mavideos iwayo. Ndofunga muna kuzisa musoro. Isusu ndotunhu twatinozotanga kuteerera tichiuya tichikuzivisai panapa pathis YouTube channel tichitsvakurudza kuti ndepapi pakaitwa era pachona. So murume uyu anga akataura iye ane confusion kakaita kari kupa kuti vanhu vafungire kuti ainge akatengwa. Kuti muone video rake, wapedza kuona video ndine chiri kupisa manje chayaya uyo munhu akagona kufembera. Ndatione this video. Taurai Masama. Bhora rese ndakaripuwa from day one rakataurwa zvinhu naProphet. Saka ndotenda kuti sorry, mati makataurwa zvinhu naProphet. Vanhu vanoda kuziva Prophet vapi? Prophet Makandiwa. Sekutaura kwavakaita. Okay, zvekudaidzirwa kwevanhu. Okay, nyaya iri pakuti pane zvida kuitwa nhasi izvi munoona zvese kana kuti hamuoni zvese? Zvese ndakazvipiwa zviri mumaoko angu. Asi hamuna kupiwa naProphet Makandiwa. Panoda kujeka. Vamwe vanozoti mabirira makaudzirwa naProphet. Ndakapiwa newedenga. Makapiwa nani? naMwari wedenga. Tinotenda. Next update inyaya ya Yaya. Why Yaya ari kupisa mastreets social media? Yaya akanyora post in 5 days ago achiti vamwe vanhu muchatadza kutora million nekuda kwebinocular richaiswa muhomwe. Zvisinei vanhu havana kuzvitora serious. Musi wakazvitaura vanhu vakangoseka vakati zvimajokes. But nezuro zveshuwa binocular ndo rakabuda muhomwe maProphet. Zvisinei binocular irabuda muhomwe maProphet, Yaya haana kukwanisa kuatenda church yaProphet Emmanuel Makandiwa. Asaitoti ndo kwandaida kutoenda kuchechi but traffic yakamuuraya. Achataura hake reason yake pavideo ndo mutauro wanga achizviita. Asi dakukuisirai video rake Yaya ari kubuda iye achiti kuna Prophet Emmanuel Makandiwa. Ko makandionawo 45% kana kuti 40% kana kuti 30% nekuti ndakaprofita chinhu chisati chaitika. Musati mandofunga kuti muda kuisa binocular muhomwe ndainge ndazviona kudhara. Ko makandipo mapercentage itwotwo. Vadikani ndiri kumborota zvanofuka comment section kuti musikana anodeserve here kupiwawo kamari mbichana kana kuti haadeserve nekuti haana kuatenda kuchechi chero zvake ainge akanyora paFacebook. Vamwe ndo vari kuzobuda vachiti aiwa post yakaeditwa but hakuna post inoeditika. Pic ndo raunokwanisa kuedita but post yayo yongotogona kuti Zimbabwe country background kune black. Arieditike zvekumhanya post yakaita seiyoyo. So musikana ndo mubudiro waari kuita achikumbira kuna Prophet Emmanuel Makandiwa. Isusu tinofambisa nyaya sezvadziri kuti dzisvike ikoko. Gara wasubscribe ndine chimwe futi cheumwe anga ari ikoko akazotaura after chechi yapera. Mujayo wekubvisa game yenzo yawe tichamuposta mai manje. Much love.
Hi guys, so the reason why I'm doing this video is kuna follower cannot even follow. If you go on my Facebook 5 days ago ndakaposta ndikati Sandy amwenyu mungo mune mabinocular ndakazvinyora 5 days ago. You can go on my Facebook page, yeah, good vibes, scroll 5 days down the line, you see that post, and then naskon kwa mabinocular ini ndatadza kuzoenda kuchechi nenyaya yekuti traffic nainyuwe lopi vanenge variko traffic ndangozoti ndiri munhu munyowa ndakabva kuti ngobenzi imwe yacho ndandine imwe vanozoti ngoi pamusoro saka fuel consumption hansanda natsoichaira so ndaniziva kuti mutraffic benzi inenge ichirova fuel but nanati kana zvichikwanisa semunhu akanyora 5 days ago and maprofits akandaityika tinotsipikwa tichatorwa zvipo what ineni semunhu akagona 5 days ago chinhu chisati chatomboiswa muhomwe kuti pa 1 million yacho handikwanisopiwo kana 30% ere handauzoenda but kuti munhu wamwari avanganipiwo kana 30% ye1 million ere or 40 or 45 or 50 semunhu akataura chinhu ichi 5 days ago chisati chatoiswa muhomwe kuratidza kuti panogona pane something pandiri kana kapower kana zipower riripo. So handizoziva kuti nyacho tingaifambise sei, but kuti ndionawo percentage yemari ndoida kutaura chokwadi mari ndinotoida. And vamwe vati ndaedita post ini zvandikandaka ndizvo ndiri munhu wechokwadi. Munoenda papage pangu paFacebook wozviscrollera wotsvaga 5 days ago, I'm sure you bump into that post. So chikumbiro changa chiri chekuti dai tabatana, vamwe vanonditi boss yaya chichichi kuti let's say ndazwana kana 40% million kana 45 kana 50 mari yakawanda and ndobva ndanasoita boss chaiye like boss yaya because ndiri boss yaya bandina boss yaya. So I don't know kana chikumbiro changu chichimake sense. I don't know guys, what is your opinion, but naikumbiro ka percentage kana zvikafamba zvakanaka. Thank you guys.